panguva ino inoonekwa kunzi war veterans ava kupiwa mari mastands pamwe chete pamabhenefits akaita kana semabhoho ari kudhiriliwa pamahomesteads avo. Panguva inoi there's now been questioned kuti all along mairegere kuzviita, number one, and number two, mari iyi yakachizobvepi? Ivo vakomana vaimbokomplaina vachiti havana mari yekuona wofe yemawar veterans. Sanapinda mashoko anobuda nyorwa panapa nana advocate Maere, ndoribva subscribe like on the bell icon. Timida paende pake anobuda nyora chiti, dear Nick Mangwana, where did this cash come from? Where was it being stored? Why are the transactions so informal? Why doesn't government trust the banking system? Why are you clamoring for a formal economy when you make payments using bricks of cash? It's a mess. With new leaders. Domashkwana to go out before them and chit mari iyi hapana mabank transactions atonzo kuti yawithdrowiwa kandi anotowa kubank, but toona kuti vakomana vamwe unotora majumba emari ameno, we never know where this money is being stored. Tinoona kuti panapa muri kuona mawar veterans ari kupiwa cash, muri kuiona mari iyo iri kupiwa mawar veterans kana iye akaallocatiwa mamillions aallocatiwa mawar veterans. Panguva ino they are being questioned zvinzi mari iyi yachizobvepi, tasingambozivi mawhereabouts ayo. What kind of a government isingastori mari yayo mubank? Tudza mafunguro enyu minoti kudi pamusoro pechitiko ichi. Vakomana tiri kuona panguva ino mawar veterans paari kukonzeresa a rift, pari kufumura zvese. Tiona kuti vachiramba the extension yepower yemutungamiri wenyika, tinozogona kuti panguva inoi zvakaomera vakomana vethe regime. Tudza mafunguro enyu minoti kudi pamusoro pechitiko ichi. Ngenda comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.